zvamungatarisa chamatarisa chirimisa iwe pana ungatevesa musoro kana wazogara zvako. Tarisa wega unotitamisa asaite zvinhu zvete but vanhu vari kuenda kunyange zvikaita sei, vanhu vari kuenda kunyange netsoka. Tarisa vari kubaya netsoka kana wazogara avo vanhu vari kuedza kumiswa vachitungisa. Tarisa wega sadhiriri kumisa mabhazi, kumisa mota dzese kuti da kwakuita chamisa kuti asaite rara. Iwe this is happening in Chitungisa apo upaone mota dzakalaina more than 3 kilometers dzakaita malaini matatu. Tarisa uni iwe iwe kana wazogara zvako iwe tarisa kuti mutinoushe matasa motikadzi dziri kungoenda chete St. Mary's police station taakutena but line hatitomboona kwarakagumira. Dzimwe dziri kubva nekoko